Panguva ino zvobuda pachena vanhu vachiimbresa General vachiti Mukanya is the next president of Zimbabwe. Nzanopinda mashoko panguva ino kuchionekwa vBikosi Chiwenga vachigena support. Panguva ino inyasoratidza kuti his unwavering support yaari kureceive from the people. Panguva ino vanhu vanyatsoonekwa kunzi even zviganara zviri kutozviona kuti they are losing the grip and they are trying by all means kuti vakwanise kuisa General kuti vakwanise kuhwina the plea to amend the constitution. Don't subscribe or like out on the bell. Kuti indapenda kena mjatamba nyina chiti kuti if in Zimbabwe, let the one who voted also be voted. Mukanya Chiwenga is the next president of Zimbabwe. After all, yet he not voted that trembling coward. Emerson Mnangagwa. Was it not Chiwenga's hand in 2017 that lifted the faltering ED yacht? Would ED and his caravan of Vene ingrates Kudatagwire, Masimrengo, Daniel Garwe, Ziambi, Ari Aku Syria, Auxilia, and those pitiful and helpless twins shown in Collins ever dare strut around with the cheap arrogance they flaunt today? Asho warikuda panguva ino Kirina Mjati achataka Zvigananda achiti aiwa you Zvigananda right now you are flourishing because of one person akakudzosai marijusiwa mavanyatsokupeta muswe yenyu. Ipotedza mafungiro enyu motikudipa pamusoro pechitiko ichi. Ndangomesa kuchemedudza mafungiro enyu. Sana subscribe or like, turn on the bell icon.